Are we ready? Mama, I'm very sorry. I know, you know me, I'll be drunk. And then that would do, you know, I want to do more strong, but these tracks are more. What are they? Who can be regular? What are they? Chodza and I told her. Yekuti. Rafin like a tower, and they would see Damari was steady. Yekuti? Why don't you then? And they would have poison. She found Mamu, why and also to move. Do mistake and I get the Kuwudzira plan. You get the only one who is there for me, and I'll be there for you forever and ever. You know, this is so painful, but I think it was from the bottom of my heart. I want to boys guys, with a spark of fingers. People they don't know what to move. I'm going to bat you. What is pain? Those are the Chodza and Kumbro regular blanc. Munregiro. So doing one of that we ran as a weird and over my you know, it's painful. But I cannot be with you. And I have to be far away from you. I'm very sorry. I saw a bond that. I wonder, I won't try we're gonna guess no, this is a boundary. So I'm very, very sorry. And I wish you to forgive me. Please. I beg for forgiveness. Saka kudzora Tanzania. Unozviona kuti watadza. Iwe utazokufungidzira ke? Handikufungidzira. Ndinozoona ndatadza. The truth. Saka chicho wakaona iwe poetora zvoitaura. Ini napanya ndakaona. Inini Ngosipane zvawakaona vaongotaurira ndiyo. Inini I used emotional I used emotional instincts. So that is why I mentioned no, let's not love a funeral. Let's make sure kuti munhu ari kurwara abatsirwe. Pane kuti tozoti panhamo takutenga bhiya, takutenga huku. No. I think that it was the honesty from deep in my heart. I'm very sorry if it offended you, but this was the whole truth and nothing but the truth. I never mentioned anything else except that. Saka iwe unongoda kuudzira vanhu mashandisiro anofanira kuita mari dzavo here kana aiyo mari dzavanhu handabasa nadzo saka manje because ndinoona kuti I'm the richest guy alive. Ini mari yangu haisati yauya chete ichangouya iri lump sum naMwari handiti ka1 zvakanyorwa kupizvo zvitozikanwa nani nevari pasi nevari kumatenga kuti ini yangu mari ka ndinayo. Inini zvandiri kuda ndezvokudaiwo. Let's help the needy and let's keep people. Zvamangoita zvozvo muchivatengera magrosari zvozvo vari vapenyu handiti kana azofa afovzva. But kunyaya dzoda kuzodzidzisa vanhu madyirwo andipa mari manje. Aiwa andodzidzisa munhu kudya mari yake indopenga. Andozvauda kuita. Handitoti handatomboda kumbodaro. Enge munhu atotaura izvozvo ka ndiwe iwewe ndiotori wrong. Iye sha ina handidzidzise munhu kudya mari yake sha. Bunzwa. Inini shaka I've been eating money from the day I was born. And inini I've got money. And I'm man. Ika mari yako ndiye yako ka. Hapana munhu anokudzira madyiro anofanira kuita. Saka inini ka yangu amududze zvandoidyira. Handipa vanhu kunonopiwa. Saka unofanira kudziva vanhu madyiro andipa mari. Handivaudze nini. Saka zvawaitora ndezvi. Asi zvandaitaura. Eka ka. Imimi ka musatipa mariro ndo panodyiwa mari. Yako here mari yacho nenge chidyiro. Aiwa inodyirweko pamariro. Ndeyako here. Ndokuudzira vanhu vamadyiro andipa mari ka. Uye uda kumonita mari dzavanhu sei? Ko wakutiza uyu wakutiza chi? Wakutiza. Munhu ngaabatsirwe ari mupenyu. Ungamutengera kana K-light kana ma-revive amune muchimwaya kana lita bo
kwete kuti mimi munhu afa makutangira vanhu bhiya aiwa ani ndiani akudare ye saka hauna nyaya ukutotiza zvako yauzvidhifendeka